what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Vakawanda munogona kunge makanzwa zita regamba richitaurwa. Vakawanda dzimwe dzenguva munogona kunge makatosangana navo vachitotaura kana kuti vachitaurwa. Nekutaurwa kwavakaita vakawandawo zvakare makaita chikumbiro makati aiwa gamba riri kutaurwa nezvaro iri madii kumborishanyira kwavari mugare navo pasi vasiyewo nhoroondo yavo. Nekudaro tinavo pazuva ranhasi chirongwa chatiri kukupai, chirongwa chatiri kutevera matsimba evarwi vehondo yerusununguko. Havasi varwi vehondo yerusununguko vakange vakabata pfuti chete, newewo mujibha, newewo chimbwido, nemiwo vabereki muri varwi vehondo yerusununguko. Chirongwa chenyu kana mine shuviro yekuti aiwa nebasa randakaita muhondo yechumurenga ndinodawo kusiya nhoroondo yangu, tibatei, tinoronga togara pasi itouya ikoko. Sekutaura kwandaita ndati makaita chikumbiro mukati aiwa gamba iri ngariuye ritaure nhoroondo yaro. Nhasi tigere nawo. Baba makadizve? Ndinotamba mwakadini? Aiwa ndiripo ini, kuri sei kuno? Kwangu kwakanaka. Kwanyu kwakanaka? Nekachanda? Kuri kutonhorera usai chachena. Usai chachena. Aiwa ndinotenda. Regai tidzokere baba kune rikuvhuti. Yebo. Kumusha. Kumusha ndekupi uye mukomana wandiri kutaura naye zita ndiani? Akazarirwa kupi uye mhuri yavo yakamira sei? Ndakaberekwa kwaMapungwana. Mapungwana chaiye ndimambo. Okay. Zvino inini ndakaberekwa ngemuning'ina wamambo iye wainzi Amutero. Amutero. Muning'ina wamambo. Saka ndo vakandizvara inini. Ndati inini kuChipinge. Area in particular Mount Slinda. Okay. Mount Slinda pacho ndo pandakaita chikoro ipapo. Ndokutumidzwa zita nevabereki rekuti rokubarwa Hebert. Hebert Mapungwana. Mapungwana. Handitika mumhuri yababa namai Hebert manga mune vana vangani, vakomana vangani? Taiya varume 5 nevasikana 4. Handiti kuna naMount Slinda nyaya dzezvematongerwo enyika dzanga dzakamira sei? Makore atakakura hatina misangano yezvematongerwo enyika yatakazwa yakawanda. Takanzwa nyaya yeZANU. Haiwa ZANU PF. ZANU. Yeitungamirirwa naNdabaningi Stole. Hati munoziva kuti unobva kona iyoyo kuChipinge. Saka mune nguva here yekuti vabereki vaitomboenda kumisangano iyoyo zvamaitoona kuti ndo pane nyaya yacho? Eya, vaita misangano veitaura ngezvaNdabaningi Stole iyena. Sai mati kure makatomboenda here kumisangano? Inini ndandisati ndakushanda, ndakakurumidzira kudazvo kumbotsvage mushando. Ndopandaenda mutaundi mwaMutare. MwaMutare mwanga mwakandinakira nekuti mwanga mwane mukoma wangu wanga ari mupurisa. Okay.
saka ndakabva ndaenda kogara muSakubva police station naye. Saka muchigara naye angatori mupurisa wehurumende kwaSmith ka? Vaiti chii nezvematongerwo enyika nguva iyoyo vachisunga vanhu? Maonero andakaita inini vaisunga vanhu ngokude mushando asi zvenyika vaida. Okay. Nokuti pandakazofunga zvekuenda kuhondo inini vakakurumidza kundisapota. Kuti nyika ngeyedu zvishuwa. Uye chokwadi ngechekuti ivo vakatombosungwawo nenguva yaSmith iyoyo. Vaita strike kuti mabhanire ZAPU neZANU mozvo zvakambobhanwa. Vana vezvikoro vakambosimuka ivo vakadzidza pazona T estate. Saka vakatombosimuka. Mapurisa ndiwo akazovatandanisa kuti vadzokere kudzimba. Ndobva vadzoswa. Handiti saka pfungwa yekuti yebheta lakuenda kuhondo yakabva kupi? Inini ndakapinda mushando painzi paRhodesia Nyasaland Forestry Enterprise. Saka ipapo apo ndakatanga kuona varungu vichigara zvakanaka. Ipapo ndo pandakazonyatsa kuziva futi kuti nyika ingeyesu isusu vanhu vatema haisi verarungu. Zvikatanga kundinesa ndiri ndege kuti hino kana iri yedu varungu vari kumbotitongera pakudini. Ipapo apo ndakatanga kutsamwa ndiri ndega kuti tinozotongwa sei ngevanhu vasiri varidzi venyika. Ndingatoti udzvinyiriri hwacho ihwohwo nenyaya iyoyo yokuti ndimi vanaani munyika yedu ndo zvakazondiitise kuti regai ndimbofamba kubuda kunze kwenyika kuda ndingazwa zviri nani kuti toita sei nenyika yedu iri kutongwa nevarungu. Saka makaoneka? Kuoneka muri handina. Ndokwaizi kunzvenga ikoko. Ndakangoenda kwamuya muHarare, kwakuzobva muHarare uko kwakuenda kuGweru, kwakubva kuGweru Bulawayo. Bulawayo I was confident kuti kunoendeka because inga ndazwawo nevamwe kuti bhodha rinodarikika. Apa ndanga ndine kamari kaita 12 na 6 nguva iyoyo. 12 na 6 $1 chakati 25 cents. Saka ndo kamari kandanga ndinako. Saka inini I was confident kuti kana ndisvitsa muBotswana. Because geographically ndaiziva kuti Botswana iriko. Chakaita kuti mufunge kuenda nekuBotswana iyo Mount Selinda tichitarisa nebhodha reMozambique kuchipingo zvinenge zvanga zviri padhuze uye zvakare kune vamwe yaitowo nzira yavaitoshandisa kuenda kuMozambique. Ndakaenda kuhondo 24 October 1973. Saka nguva iyoyo Mozambique inga isati yasununguka. Saka inga kusikaiti kuenda naikoko. Kwaitoendiwa nako ndiko kwanga kwasununguka kare kuBotswana. Right. Ndokusvika muBulawayo. Tapa rwendo rwekuenda. Ndasvika muBulawayo ndakatanga kubvunza kuti kunonzi kuPlumtree nokupi. Map wise. Ndanga ndine atlas. Ndingati ndokupi ikoko. Ndabva ndataurirwa. Vamwe chindevere vatanga kundibvunza kuti uri kudei ikoko. Chindevere chacho hachizwiki. Hachinzwiki. Kwakutanga kutaura chinonzi chifa inwe nafuna. Chilapalapa ichi. Yes. Ndo chandakazotanga kureketa ichocho. Ndo patakazonzwanana mana. Ndobva vazokwanisa kundidirecta kuti weide kuende kuPlumtree unohamba wakadai. Ndikati ndinoenda nei? Ndikanzi ungatoenda nei netrain. Nekuti kune train inoenda kana kuti nemabhazi.
saka zvakawa kwendiri but coincidental ndakabva ndaona umwe mukadzi aiendawo futi ikoko waitoziya nzira kuva ndabatana naye vatakwira train yaende kubotswana saka ini ndakasvika kuburukira paplum tree but passport ndanga ndinayo but ndakutya kuti ko zvikazoita problem ndinozoti kudii ndikazonzi futi mari yako haikwani ndinozoti kudii kubva ndatozvisiya zvokufunga nezvemari izvo ndakwira ndaburuka manje paplum tree paya ndobva ndaona karodhi kaidzika kakadai kakuenda kugwanda ndabvunza zvikanzi kanofamba zvikanzi unomboda kuenda kopo ndikati ndiri kuda kudarika bhodha zvikanzi kunodarikika ikoko kana wachida waenda ndambopinda mubhawa ndeifunga kuti ndingaonawo munhu wokuziya ndatenderera bhawa rese ritaura chindevere handichizi wokuziya tsvai hapana vandabuda ndikati kaende chingorova ndeiteera rodhi iro ndobva ndateera rodhi rinoenda kugwanda something like 1.5 kilometers ndobva ndafunga kutena kuenda kubhodha ndati ndanga neatlas ka saka ndaitonyatsa kuziva kuti bhodha ririko pakuchingofamba the ground was rather rough because my ups and downs anga akada kuti wandei kusvika ndaona waya yanga iripo pabhodha ndakabva ndaiona paground asi pamepu inga ndatofungidzirawo futi kuti ndipo bhoza inga pane rwizi rwaidzika kudai but unfortunately October rwizi inga rwaoma but I quickly realized kuti no rwizi rwakaoma but ndirwo rwizi saka nofunga ndava pabhodha chaipo kwakutofamba kwakudarika magoronga iwaya kwakuona waya iyi nanhasi ndofungidzira kuti ngeibhodha vandayambuka vandateera waya vandanzwa nzara manje vandadya zvandaiya ndakatakurawo muchibriefcase ndapedza ipapo apo ndakanzwa treni kuti po ati saka kwakune njanje uku inomboendepi njanje yacho iyoyo ndokundomboenda parira musoro treni iyai ndiri munzira imomo ndakabva ndaona umwe musha ndabautirwa nembwa akili ngadzi sikarumiradzi vada kutaura neni chitswana hapana ndakundombotaura kuti kuendako nemasaini zvikanzi uda kuenda kurama kwavani ndikati zvikanzi nzira iri apo nenjanje inoenda ikoko ndikati ndizvo zvandiri kuona futi paatlas izvo ameno ndichiri painterest nemhere ipapo ndakwira pachihighland ndabva ndaona njanje iya vandadzika kunjanje kuya ndakwira ndaona vamwe mai infact ndakabva ndada kutaura navo problem yelanguage iya yatanga zvikangoitawo zvemasaini izvozvo izvo kwakupfuura kwakusvika parama kwavanhu ndokutaura language yanetsa vandaona maschool boys vana vachikoro vari kuenda kuchikoro ndatanga kutaura navo nechirungu tabva tanzwanana ndikati ndiri kuda lift yekuenda kuhabron zvikanzi patownship apo unoona malift anobva uko nerodhi wokwira iwayo ndabva ndafambisa ndasvika paya pataurwa paya ndabvunza vamwe manje nechirungu ichocho zvikanzi panapa mota dzekutakura vanhu kuma5
anoenda kuhabron. Iwewe ukada kuenda netsoka izvozvi uchasvika futi na5. Saka isi aidha umirira mota wosvika na5 kana kuti wohamba izvozvi izvi unosvika futi na5 ikoko. Ndamira coincidentally taxi ndakabva yauya yaienda kurama kwavanhu. Ndamisa yamira nzvimbo inoda kundinetsa. Makagara ana mai vakobvu chaivo chaivo, but inini ndakabva ndawanawo kanzvimbo. Vataura nechitswana chavo, ini handina kuchinzwa, ndangoti kuchirungu kuya kuya. Zvikanzi iwe wakambofundepi iwewe? Ndingati kumaut cylinder. Zvikanzi watichi? Ndati kumaut cylinder. Zvikanzi pamaut cylinder ndo pandakafunda kuvhurika ini. Yashona jeje. Ndo pandakafundawo kapamaut cylinder ini. Ndati tototaura zvakawanda. Zvikanzi hamba hedu. Kakuenda. Kwakusvika patownship paya. Kabva andisiya pamapurisa. Ini ndandati aidha kumapurisa kana kuti customs office. One of the two. Neni pamapurisa ndi mapurisa ndasvika paya vabva vandipa pokugara. Zvikanzi unotarisika kuti wakaneta, hauna kurara kana? Ndikati handina kurara zvakanaka. Zvikanzi pinda mumba umwe urare. Ndo zvandakaita izvozvo, kwakutorara. Kurara semunhu une zvinhu zvakawanda wanda dzakambobata ya. Hadzina kunyatsobata. Ndachingoti gare umwe wauyo. Ndatobvunzwa kuti uri musangano upi, ngeti wezanu, yanga ichingonzi zanu nguva iyi. Uyu wauyawo zvikanzi uri wewe. Ndiri wezapo. Zvikanzi uri wezapo, saka mwakagara mwese sei? Ngati ndangomuonawo inini endi tangosanganawo kuti tese tinobva itainzi Rhodesia. Tese tangobva kuRhodesia. Saka ndokungonzwanana kwatiri kuitawo. Zvikanzi but mwaenda kumusangano wakasiyana because uyu unoti ndiri wezapo kawo. Iwo woti wezanu. Mazire tinoita mapati iwayo awirirani. Saka with immediate effect mwotosiyana. Pamunogara nepamunotamba. Ndikati zvakanaka. Ndatopuwa rimwe rumu rangu riya iye kubva atsvagirwawo rake. Kudya ngakwakanaka. Sadza iro riri nenyama yemombe. Hatinomboite nzara throughout. Takazotorwa nevamwe vanzwa kuti abva kuno. Ndikati unonzani iwe? Ndinonzi Joseph Chikara. Anoziva kuti ndiambassador wedu ikoko. Joseph Chikara unobva papa, hatotaura zvakawanda. Tanzwanana paya unaona kuti ndatowana basa chairo neni kundibetsera nokunzwa my problems. There were no problems whatsoever. Ndobva ndati ndiri kuda kuenda kuhondo ikoko. Zvikanzi munomati train vanhu muno. Vanotraina kuZambia nokuTanzania. Saka iwewe kana uchida zvehondo ndokouchaenda ikoko. Asi kana uchida kubasa, tinaro basa remakapetasi. Ndikati ndakaita carpentry kumaut cylinder nini. Ndikanzi kana uchida basa uya ngomwe carpenter. Uya ndatoona munhu unondibetsera panapa. If tiri kutaura tega kuofisi havana kuzviziva izvozvo. Zvikanzi chichimbogarai asi tichazokudeedzai taakukutaurirai zvokuita. Taita 2. Umwe wangu yainzi Moses. Ndichinzi Jairus Mapungwana.
Pakazouya mumwezve munhu wati kurei wanga ane mazindebvu ari waikoko kubotswana but waigona ushona taura kuti zvimwe zvamati zvematongerwo enyika munozvifarira hazviitirwe muno. Vanhu vanotrenwa kuzambia nekutanzania saka zvotoita ngezvekuti tokubetserai kuronga transport yokuenda ikoko kati well done. Date rabva rataurwa zvikanzoswera mangwana coins date ari mvura ndokuuya ndokunaya full 7 days mvura uri muchokocho nani stop zvikanzi ndege hadziuyi kana kwechinaya zvakadai saka imi muda kuenda nendege kwakutogara sadza nenyama richidyiwa tichivata zvakanaka mvura yazopera zvikanzi handei kundege taenda kuairstrip kusvika ikoko yako yabva yauya mvura ndege isitamanyira ndege zvikanzi haiziyo bai yokuzambia bai ndege yemuri kumhanyira iyo ngeyekutanzania imuri kuenda kuzambia tadzoka tagara yedu iya ndobva yazouyawo chiripo kana uzononokawo yabva yasvika tarongwa zvikanzi kwirai tanga takamboikwira kupi ndege hapana zvikanzi kwirai ndokwira paya ndotsvaga pokugara ndione varungu vakawanda kudai mundege inei vazowanda sei varungu kudai mundege ndiri kuenda ndiri kuda kuenda kuzvokuvondo varungu ndoona varungu vakawanda futi kudai apa ndo vari kutiza kumusha vari kukutandirira akati zvakandivhiringidzai ipapo but chekuita inga pasina ati ndigare para nevakadzi apo kana zvashata ndichaonawo zvokuita vakadzi havana simba rakawanda ndagara padhuze nevakadzi vakanga varipo vum tasimuka muna Moses angasara namoses saka geographically unodarika nemuzimbabwe ka uchibva kubotswana uchienda kuzambia tabva taona railway line inobva kubulawayo ichienda kuvic falls ngati pilot akutidzosa kurodishi naye pilot uri kuenda kupi titaurire noise mundege imwemwe uri kuenda nesu kupi uri kutidzosa kuvarungu futi achati varungu baizvo zvikanzi aiwa kana muchaona tichidarika kariba zambezi river so chakupangidzai muchaiona taita confidence yekuti unogona kudara chiri chokwadi patakasvika pana zambezi paya zvikanzi tarisai pashi apa tabva taona zambezi river zveshuwa kuno kunotadarika zvikanzi mwatawa muno muzambia so tamhara mulusaka ndaiziva here lusaka yacho pana pendinoziva uri haniwo paya nevanhu vepa-airstrip ndavataurira paya namozes vangu yatataurira paya akanzi alright but panapa hapagarwi panapa ngependege saka muchabva panapa muende kukafuwe game park ticharamba tangobvuma zvese nganzi asi tinoenda nemota neland rover land rover iyo yakabva paumba chigowwe
vaigara community chigohwe. Umwe wacho ndakumutanga kangano wanga achitungamirira musangano ari mulusaka. Rikauya zita rake ndicharitaura. Pachitepu ndo pandakasvika. Pachitepu paumba pacho. Vakometi chitepu ipapo. Ivo vacho vachitepu vacho takatogara nawo, and he presented a very good political lesson one certain evening. Rokuti political lessons yavakatipa mangwana takamuka tega tichibata mapadza kusakura nokurima magarden. Ngokunzwitisa politics yatakataurwa navachitepa. Hazvina kuzombotora nguva kubva tanzi hande kwataenda kuchifombo kumain entrance yakazoitwa besi rokusimuka ndiri kubva muzambia kuuye mumozambique kwakuzoya kuzimbabwe. Ndo kwandakazomuonerazve. Sa masvika pachitepu makasona paine vamwe futi vakomana vakanga vabva kumusha. Okay. Inga pane personnel yeadmin yaigara ipapo. Okay, all right. Asi takataurwa kuti vanoenda kuhondo vanouya nevana. Vanobva kuTanzania vachienda kuhondo vanopinda futi nevana. And pane group riri kutouya izvozvi. And group iro rakabva rauya ndiripo. Umwe wacho wenichaziva nanhasi ndiHerbert Shungu. Okay. He's still there. Yeah, ndakagara naye pasi. Mwagara naye pasi? Herbert Shungu. Kapfupiso. Katema. Gamba remagamba. Ndiro kandakaona ipo paya. Yes. Tazogara paya rikanzi muenda kutraining. Asi tamboita basic military training painzi pakafuwe game park. Tichitirwa neumwe comrade ainzi Basopo namahwema. Vari 2 ndo vanga ari maticha edu ipapo. Tazonzi mubva panapa muenda kuTanzania. Tabva kugame park kuya tapinda mulusaka zvakare. Tikanzi muenda kuTanzania asi hakuna ndege, munoenda nemarori etina mazifieti. Takwedzwa marori ya takananga kubhodha. Tasvika pabhodha peZambia neTanzania. Vice President yava ndakasangana navo Kafuwe game park. Ndipo takasangana ipapo. Kuzodai uku takazoenda tese kuenda kuTanzania. Takada kuita dambudziko kubhodha rechikafu. But anyway, chakazouya tikati ufuriti uko tikanzi ngomujumbuya cassava. Saka ndo pandakatanga kudyira sadza recassava ivavo handisikariri. But raitonaka kwazvo nenyama. Kubva ipapo ndokudarika nemota kusvika paIringa. Iringa ranga riri township. But patownship iroro ndakabva ndaona varungu futi Tanzania iko. Ndevanani kwava zvikanzi maChina. Ngati maChina vari kudei zvikanzi ndo vanotraina vanhu vanoda military training panapa. Ipapo taakutosvika pamugagawo military training.
tafara kuti tine maticha evarungu simba tichadzidza chaizvo. Tasvika pano kanzi ndo pakembi panapa. Mashefu andakasvikaona ipapo anzi Martin Mucharanga, Kenneth Gwitira kana kuti Gwindingwe. Umwe wandaida kutaura apa ndamukangana, asi ndakazorwa naye hondo ainzi Julius Musemburi. Zvikanzi ndopo muchatrainwa pano. Kati zvakanaka, hapana waya, angonzi ndo pane bhodha rekunongedzera. Tikatanga kupuwawo chikafu chakanaka. Vaibika vaya varume chete, nofunga madhara 3 vandakanyatsa kuziva, but mazita acho andibuda iko zvinezvi. Saka paizoskirinwa kuti vanhu vese apa mwakauya zvakanaka here, hapana vakatumwa naSmith here apa. Ndinofunga apa pane umwe wanga akatumwa, I don't know, because akazomuka akazvisunga pamuti. Tichimuka makuseni zvikanzi uyu akazvisunga. Saka atozvisunga because ndiye umwe watakaona kuti wakatumwa. And zveshuwa wakazvisunga ega, haana kumbosungwa nemunhu ba. Azvisunga ega. Ndokutofa ukatoguma upenyu. Izvi ndokuchienda mberi netraining. Mazvipa zita rekuhondo ipapo manje ndo pandakazopuwa zita rekunzi Augustine Mhere. Rakauya rakanyorwa zvikanzi zita rako ndoona pakanzi Augustine Mhere. Ngati okay. Saka ndiro zita randakarwa naro hondo kusvika hondo yapera. Ngati mwatipirei mazita asiri edu aya zvikanzi ndiwo ekuhondo iwayo, because tikakupa rako rokumusha kwako varungu vanogona kuziva kuti iwo wakabarwa pakati kana vakubata. Hazvizoiti zvakanaka, mhuri kwako yese inosungwa. Zvakanaka. Saka mainstructors atakazoita paya that Kenneth Gwindingwe, taitezvi Martin Mucharanga, Kurupira, vamwe vandakanganwa vese ava vanga gurupu rokutidzidzisa ivava. Training ingaroti ome because taimuka very early. Tichingomuka ipapo parira whistle. Whistle iyo ikarira unofanira kuinzwa ende unofanira kutomuka. Uya paparade. Mosimuka kubva paparade ipapo kuenda komhanya toitoi. Totungamirirwa nevaiziya ataiti masenior war veterans. Vomhanya izvi zvaitwa daily, zvokumhanya izvi. Daily. But zvanga zvakatinakira because tichingouya chete chikafu chinonga charedi chokudya. Tichipedza kudya maticha anonga aredi kuti presenta malessons. Patraining yangu inini chandakanyanya kuita changa chiri special. Mining. My explosives. I've done a lot of explosives. Zvimbambaira izvi. Ndakazvifunda. Both zvemaoko, zvokutsika ngetsoka, zvokutsika ngemotikari. Ndiyo training yandakanyanya kuita iyoyo. Tochopedza inga pasina pass out parade yokuti munopuwa mapepa kana kuti tsamba. Zvaingonzi mwapedza training. Ndabva taendeswa kumwe
kwainzi kukhongwa. Khongwa yanga iri basically military camp inoita maintain vanhu vakaonda ngetraining uku vouya pakhongwa kuti vechipiwa special food kuti vapike. Ndo zvatakaita izvozvo. Coincidentally takaita ka-off zvikanzi nhasi hatina malessons. Inini nomwe wangu ariko nanhasi uku kwarisiti uko zita rake ndo raakundibuda. Taenda kumauyu. Tatika mauyu aya. Apa tiri kutsvagwa manje taenda kupi. Pakudzoka. Mwabva kupika. Tanga taenda kumauyu. Zvikanzi mwakumbira hani. Kati hapana. Shamu. Kwakurikitwa 10-10 hadhi shamu wakarara nedumbu nenyaya yekuti wabuda mukembi usina kutaurira isusu vari vekembi. Anyway yakangopera but waiti ukarohwa uita kuti pamberi nezano. Saka ndo zvatakaita izvozvo. Tapedza military training. Pauchinzi modzoka muende kuZimbabwe. Ndobva taakuchikwira mota dzatakauya nadzo dziya Tanzania dzabva dzauya mazifeti aya zvikanzi dzokerai kuZambia. Tadzoka tasvika muZambia. Zambia muya kuenda kubhesi ndopandakatanga kuona kuti ndiro bhesi rinosimukira makomoredzo echienda kumusha. Ndabva ndaona vasikana vanje ini vasikana vari kudei vari kuenda hondo vari kuita sei kanzi toenda kotrainwa so hondo yacho ichati nevasikana vanoridza futi ende kuri triga yefuti haina basa nekuti matriga nemurume kana kuti mukadzi vanoridza futi. Vanodadira uripo uyu nanhasi akunzi chitsungu. Ndo vamwe asikana ndakaona nomumwe uri mwamutaro. Ngati zvakanaka. Gurupu rabva rarongwa rokuchifamba netsoka kubva pachifombo kuenda muna Zambezi. I'm not sure kuti tanga tiri vangani, but we are over 100. Okay. Vakufamba netsoka kubva pachifombo 5 days kusvika muna Zambezi. Tasvika pana Zambezi tiona rwizi zvavakaita. Zvikanzi pane paneyambukika chete zvakadaro mawaya izita rakomredu waiti yambutsa manje. Mawaya uyu ndakambomuona kopi kuTanzania uko pagrupu raibike sadza ikoko ndiye futi wanga apa kuyambutsa vanhu ichichiyambutsa vanhu apa. Mvuvu ndanga ndakamboiona ndakazionera ipapo. Zvikanzi muchadarika ipapo pane mvuvu ipapo zvikanzi nechimwadiya chimwadiya muti wakavezwa kuti vanhu vakwane and waitakura vanhu 7 at a time. Kanzi pindayo ngati mumuti umu ngati ukachipenduka mwadiyayo zvikanzi iwe hausi ndiwe kutanga apa. Takatakura vanhu vakawanda nemuti iwoyo mwadiya iwoyo. Apa makamarada aya voMozambique avapo vakupindawo paceasefire. Ndopa vanga vakuita ceasefire ipapo. Ati topinda mvudzi dziri kuoneka manje mumvura umu.
zichingondoti zvingona neapo ngati ko zvino hadziwiwo zvikanzi hadziwi kunoko tapira midzimu taombera tikapira midzimu kuti mudarike zvakanaka zveshuwa wanga vaita saizvozvo taenda nako kachimwadiya kaya kusvika pakaisland kanzi mirai panapa pane kamwe kari kuuya tamira kamwe kabva kuseruko kabva kauya pakaisland paya tapinda futi muna ikako kabva kayambuka kudzokerawo kwakabva akawa keidzokera kwakabva zvikanzi hapana chikafu panapa pane manjokwe munoziva manjokwe mangai saka mangai ndio chikafu chomuchadya panapa hapana anobike sadza ende ariwaniki noupfu hapana hei kwakutora mangai aya kwakudya coincidental ndabva ndaona vamwe mai vaiuya havazivo kupa but vanga vabike sadza ravo vakangoona kuti vanhu vane nzara neva vanga vabikawo sadza ravo ndobva vangoya naro coincidental inini ndanga ndiripo bva ndatopiwawo kwakuchaya sadza riya rimwe racho ndopawo vamwe kanzi ngaibope netsoka kuendepi rikanzi kubhodha wenchaziva ndaiya naye hanzi Peter chawagwinyira netsoka I'm not very sure takaita mazuva mangani but anogona kuita 5 days tabva tasvika pabhesi zvikanzi pabhesi rineriri ndiro tichatora vamwe vanoenda uko kune handa sector vachari vari kunana maudharweni ini rangu group kanzi muchaenda uko kwamutoko uko zvakanaka vamwe rikanzi group kanzi muchaenda Gaza kuna Lipopo uko dzauya mota zvatakura bva ndaenda kwamutoko kwangu kuya kwakupinda mwamutoko 74-75 ndaisenzera mwachifu mutoko mwamwe kuna Nyadhire kuya rehondo iyoyi ndakagara imomo ndataurirwa kuti chiri important ipolitically orientation yeuchapa kuvanhu ndokuti ugare usikatengeswi kangopinda uchingotodokoredza futi usati waita politics nepovhu unotengesiwa ukafa ndo zvatakaitawo zveshuwa taita politics dzedu about zanu apovhu yayarwisisa kati yanguva yanaka yekuriti tiridze futi zvataita nderekuti chitange kubata matravelers vabva mwamutoko vechienda kumalawi uko nerodhuku kati ngangobata varungu navo tabata vamwe varungu murungu takabata wanu vamwe vanga vari vandate naye kumozambique kwakusvika kwakutomusarenda kumashefu vanga vari ikokuya zvikanzi ndo zvitinoda izvi batai varungu kwete kupfura chete asi kutobata kuya navo ndiri mwaita basa ngati zvakanaka nokufamba kwenguva kwazonzi zvinhu zvisina kumira zvakanaka musangano wakupanduka ndiyo nguva yakanetsana ndabanenge zitole namugabe akanzi iwe unobva kuchipinge kunobva ndabanenge zitole saka wamunhu wekwandabanenge zitole here ndingati aiwa ini ndototera vanhu vanorwa hondo nokuti ini ndakauya kuzorwa hondo yekusunungura nyika nyika isati yasununguka saka ndichaita zvinoita kuti nyika isununguke ndikanzi pana mugabe iko zvinezvi
ndikati zvakanaka. Mugabe uya wapinda. Zveshuwa ndokushanda mamutoko muya. Kusvika paitwa iyo ceasefire iyoyo yakaitisa kuti timbomira kuridza futi. Ndokatadzoswa kuMozambique. Ndabva ndasvika kuTembwe. Camp yainzi Tembwe. Waiyambuka Zambezi. Ubva watena kuleft. Wofamba kwedistance yakati rebei. PaTembwe takangogara. Sapoti hapana. Chikafu hapana. Hembe dzekupfeka hapana. Inda idzi. Mateke nyaya. Ezvinhata zviya izvi. Vanhu vakatanga kurwara zviri serious. No treatment. Coincidentally kuchaita nyoka dzendisina kuwisisa. Nyoka dzemusango chaidzo. Kuya kozara pakempi paya dzichifamba dzichikwira miti dzichiburuka Rikanzi musadziponda ba. Mukangoponda 1 chete. Tinoita dambudziko. Ndoka dzakapedza vhiki nyoka idzodzo. Kana 1 yakaruma munhu hapana. Dzingofamba. Kana 1 wakaipondawo hapana. Zvotopera dzochoenda. Nene dzakazoenda sei? Kanzi hondo ngaitange. Zvakanaka. Inini nevamwe kanzi mashefu ikoko takawira kwanga uruko. Coincidentally pazoya mumwe rikanzi aiwa masoja awanda kune vamwe vari kubva kuEast Africa uko Tanzania uko vakapasa training yavo. Saka iwewe unobva kuChipinge kakumusha kwako. Ndikati zvikati takukupa group iri kuenda nekuChipinge kuManicaland. Ngati asi ndokumusha kwangu kwandakabarwa rikanzi hazvina basa izvozvo. Umwe naumwe kune kwaakabva endawo uri kuita hondo kumusha kwako ikoko. Ndikati ko vakazotengesa ndovaita sei? Vikati kana vatengesa hama dzako idzo dzopfuura. Tatakurwa kwakusvika kwakosvika paisipungabheira. Paisipungabheira paya zvikanzi ndo ashefu wokupinda mukati gurupu rako iri. Negurupu rangu riya ratwatwa. Takazosvika pasekuru wenyu aya pamwaigara painzi pasekuru ani? Pamapfumo pfe. Pamapfumo vaya rikanzi takazvinzwa kudhara mani kuti kuna ana mukoma vachauya. Ndimwi? Ngati tauya. Vazaenda kouraya mombe. Mombe yacho tsvuku so. Ndinoizivana nazo. Mombe iya go zvikanzi idyai guti. Yakadyiwa mombe ikapera mazuva. Pedzepo tikati isusu tinogwe hondo tichienda kwakawanda wanda. Apa kuri kunaya manje mvura iri kufa. Tikati ngatidarike ndiyo pandakasvika pavaiya vari. But then she was too young. I don't know kuti mamune makore mangani. But takapurana mbuya asunwa. Pambuya asunwa. Mbuya yakatisapota iyoyo. Ava sekutaura kandaita inga vasati vava munhu akura. But mbuya vavo vanga vava munhu chaiye. Tapinda mukati muZimbabwe. Takapindira nokubikoni. Kwakuchitanga kuita politics dziya idzi dzatakafundiswa uko. Kwakuchifamba. Mabhunu ndokutinzwa kuti tahayo muarea.
Wafamba taona majombo majombo anofamba munzira idzi ndiani zvikanzi varungu kati alright ngatisangane nawo tipfuurane zvipere ivo pavakanzwa kuti tiriwo tiringofamba kudaroko kufamba kwakaita vakanzwa kuti zveshuwa makomuredzi ava havana kana kuzombouya akabva vaenderati ndogara tisikaredzi futi varungu vatavaona kupi hapana varungu kwakuchiona varungu vomati estate avo ngaitopfuura here varungu vomati kanzi kana aita musikana atopfuura asi kana ane kumba kwake ngasiye basa toda kuzvimisa zvana coffee netea estate izvi vanhu ngavamire kushanda varungu ngavaende kudzimba dzavo ndo zvakazoikwa kubva napajezi tea estate nepazona tea estate neparatozu vatabhana matea estate iwayo hapana anoshanda sizifaya kusvika hondo yapera paupinda mukatikati kune rodhi inobva kuna nachiredzuko ichikuya kuya kwatanganda yozoenda kuchipinge one day ndikati vakomana munofamba zviblue line ka zviblue line zvimota zvevarungu izvi isitiri kushaya mari yekutenga bhutsi handeitotora mari ichabhadhara vanhu vanokwira mabhazi anzi shefu handei alright seorder taenda tagara mabhazi aya atatakamira anonoka kuuya vakomana vakati shefu isi takuenda toona zvinhu zvanonoka kudai midzimu iri kuramba vaenda vakomana vaya inisare ndiripo ndiri one hecho chiblue line chauya ndapinda murodhi ndasimudza pfuti ichidai tsvii amira ndikati ndini Augustine Mhere ndiri kurukira nyika inei mukuru wangu ari kunditungamira ndini ndabanenge zitori akamugabi panguva iyo ndizvo here anga amugabi manje ko ndakazoti ndinotungamirwa nandabanenge zitole sei saka zoti panguva iyoyo kuna driver makati muri kutungamirwa nandabanenge zitole nokuti kama mataura kuti ndamaningi nasitole mugabe anga kutungamirira mukatobvunzwa imimi kunzi mugabe sitole abva iwe unobva kuchipinge saka uchiri kuda here nezvehondo nekuti homboyi wako aita sei abviswa saka ndandafunza kuti pamakazomisa blue line makabva mamudza kuti chi ndinonzi Augustine Mhere ndiri mukuru wehondo yangu ndi mugabe handiti vamwe vanga varamba kuitawo zvandanga ndari tiite izvi ndakabva ndaginawo saka ndakakwira mubhazi yandipewo mari yedu kutenga bhutsu povho dziyabva dzabvisa mari mweso mari yauya ndikati kondakta iwe waona mari here kubva atora chiningikiri chibhegi chake chacho kise mari chacho nemari yacho yese chakadaro kubva ndatambisa handina kuzombomira ipapapo ndakabva ndaburuka ndingati endai mwotaurira vana Smith kuchipingo kuti ndaona magandanga murodhi ndiwo atora mari musavanza because ukangonyepa unogona kusungwa kana kupfurwa taura chokwadi kuti mari yatorwa nemagandanga ndo zvakaita straight koripota ndatora mareka ndarova bhazi richingoti pote ndarova pasi kumhanya kuenda ndava mugomo ndikaona kana ndege
kauya Yes. kakutotsvaga inini kati saka ripoti yatoenda ndatoenda movataurira kuti mari yaturwa nemaganda kandege kaya katendera kaigona munhu 1 here hapana zvakakaona inini kuenda pamwangazi township kutenga hobo majini kutenga majini angu nezvimwe zvakadaro zvokuzvisapota ndasara nemari kutenga ndapedza bhegi changu ndinacho chine hembe dzimwe ngati ndochidii ngati ndege kuopareta munomu zvinganetsa regai ndiende kumozambique ndodarika bhodha apa kwanaya kudarika rwizi kwakunetsa panga pane rwizi runonzi Muserezo ndataura madhara temai muti uwire mvura imimi muri kuseri uko temai muti uwire isangano ndio zvakazoitwa izvozvo saka miti yasangana mukati mwemvura ndakabva ndafamba kuyambuka kuenda kuseri ndatifambi ndasvika pabhodha azoti uri mukoma kaiwo ndingati hamundizivi here zvikanzi takoziva ndiwe mukoma mandebvuka ndingati ndini zvikanzi vamwe vapinda panapa manya manje ndivane tsoka idzi vaenda kupi zvikanzi vaenda kusipunga bhayara hambei ndamhanya nespeed svika ndavabata kusipunga bhayara tasvika kusipunga bhayara tatambirwa zvakanaka nefurelimu iyoyi nevamwe vangu vaya ndaanavoka ngatode mabara kwakupuwa mabara akawanda atakatotadza kutakura takatakura ataikwanisa kwakudzokera kuZimbabwe kamari kaya kandakasara nako ndatenga majini pasitoro apa ndakabva ndakasaenda kuna comrade Gutura nomumwe wacho ndakanganwa makomana aya pane kuti vachibetserawo kutenga zvimwe zvinoda mamwe makomrade kodya mari yawo kupedza nekutenga doro ndizvo ndakazodzoka mukati kubva ndaona umwe shefu wakanga anzi ndiye waakomanda weManica province ainzi Mapfumo ndokuita hondo 1 nofunga ikamurwadza zvakaipa apa akabuda ipapo kuenda kuMozambique zvachose haana kuzombouya futi iye anga aitwa provincial commander kati ndizvozvo gare gare iye wacha mudumbuka mwana komanda munywana anonzi Tonderai nyika kana kuti Zimondi ndiakazoti komanda kusvika ceasefire tasunungura nyika pausunungura nyika ndonzi kune maassembly point inini ndakanga ndachipromotwa member yeprovince ndakanga ndiri provincial logistic and supplies officer ndii ndanga ndakuona nokupinda kwemabara nezvimbambaira nezvimwe zvakadaro the entire Manicaland ndiriti Manicaland ndiri kureva kubva kuChipinge kuuya kuChimanimani kuuya Mwamutare kobuda kuNyanga ndakaenda kwese ikoko ndakafamba netsoka pane pamwe pandasiya toda kudzokera kwaMutoko mataura kuti chinhu chamakaita makasodzidzisapo nezvegwara remusangano uye chinangwa chehondo ndokuzobata murungu ndokumeendesa uno hamuna here bhato yamakaita maMutoko bhato ngandipa bhato yekutanga yamakatanga kuziva kuti
yamakati takaridza pfuti tichiridzirana nevavengi. Varungu chaivo havana kuuya but vakatuma amwe atanga takuti maschools apo. Vanhu vatema vakatrainwa kuti bayawo isusu. Yes. Ndo vandakaita navo hondo zvisikaiti ivavo. Vanga vatowanda. I remember umwe comrade ainzi Tona Majongo wandakazovana naye pfeka zvakachena. Pataita hondo nemadzakutsako iye unomhanya nehembe dzakachena ngati hazvimbofamba sei comrade. Unopfekawo hembe dzisina exposure yakadaro iyoyo. Anyway wakazowisisa. But kare kwekoko waitoti kana watovhiringidza unorohwa. Saka takatomurovera izvozvo. Wapfekere hembe yewhite kuti tengesa.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorilla mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.